Mambo. Nyaya wagaira parikuziva. Kwete asineziva. Wagarire. Ndipoka nezvitoro ngekwa mudana mukadzi womunhu. Muphone. Izvi nderako. Nderangu. Handiti ka? Saka vangakugadzirira izvi chaiyo voice. Mazuva mambo kune technology yemaphone. Bahasha TV. Nyaya sezvadziri. Musoro wenyaya uri kuti Wilberforce unodiwa mudare ramambo Makope nemhosva huru yokudanana nemukadzi wemunhu zvinova zvakabatwa mufoni nekudaro uya nefakasi dzako dzose. Baba vachinazvo zvandaverenga ndizvo makanyoresa here kumpurisa. Baba Wilberforce zvandaverenga makazviverengerwa nompurisa makazinzwa ndatenda famba izvo imberi. Uri mukadzi womupurisa pane varume vaviri ava murume womunhu yamunongedze singo munongedze mire pamberi pake Endeni kukameko endeni maita zvakanaka. Hey, this is Rockford Joseph, also known as Rocky, and here I'm representing for Burning Issues, Men's Herbal Health Clinic. They have this deep cleansing kidney tea. You should try this out for all men. It's really good for the detox. Peace. Ndiye mukadzi wangu mama. Wandine mhuri naye. Mama pangu. Vana 4. Kuyo unomuziva wewe. urikuzvinzwisisa here zvataurwa nayo Wilberforce? Ndazvinzwa mama. Mhosva yauri wainzwisisa? Ndikuinzwisisa. Unoti china? Ndikupoka nayo handana nemukadzi wari kuchinaya. Munozvinzwa here nechinazvo? Ndozvinzwa wangu. Chititaurirai muonero wamukaita kuti muzozivi uyu anodana nemukadzi wenyu. Taurirai dare. Muna witness. Inini witness yangu ifoni yacho. Ndiyo yamuchanzwawo mese munhu. Aiwa, tabvunza chiti muna witness here. Inini witness wokuti zvinhu izvi aiwa ndakazvibata onda. Ndikubvunza chiti muna witness yenyu. Foni. Tokumbira musati washandise maoko. Iwe una witness? Wongo. Unayo. Ndiani? Madzimai yangu. Regai timbotaura tichiti munomuine vanhu vakuru muno. Munodiga munhu haanzi atsvati. Naika? Nokuti kwaari ane mugonero wake. Kunyepa kwaari anenge achitokugona. Saka ngatisadaro. Zvisinei tikuenderera mberi nenhau yedu. Tsanangurai tinzwe baba maonera mukaiti. Ndakaita ndakazvibatira mufoni. Pamusoro echangamire chiombera zvaenda kuzwa kare. Mama, dara kudzwa kare. Pamusoro echangamire ndakaita tenga. Kubata kwandakazviita mufoni. Mudzimai wangu aenda kumhiri kwakabota uko kwamai vake. Wodzoka uko vakafonerana vakabuda murato kwenyu kwachinasha uko chibva kwachichuo chavo. Vachitaura nyaya dzavo dzorudo. Vapedza ipapo kwafiwa kwedu. Murume uyu akatofonera mudzimai wangu kuti kuenda kurufu here asi mukadzi wakachimusiya mumba. Otora mudzimai wangu kuenda naye kurufu. Pedza izvo mudzimai wangu uyu anoti njaisa call me back.
kuti mudzava kana achinga abuda iuzuwe ndiwo kubata kwandakazviita zvokuti foni yacho iripo munzwi wemashoko acho akaitaura. Unozviziva sei kuti ifoni yake? Ndakabva ndatoitora foni yacho nelaini racho nememori card yacho ndikabva ndangozvikepcha zvese. Iwe uri kuzviramba here zvekutaura? Ungwishe. Hauna here pamwe paunombotaura naamai yako? Pamusoro emama. Hauna here. Amai ava ndongotaura navo semukoma womudzimai wangu tichifara. Mune ukama? Mukoma wadzimai wangu pamutupo umwe chete. Pamutupo? Amai, munotaura nababa? Munotaura kusvika pasi? Tamukunda kuti mutauro unotenishimidzwa vanomboya kumbe baba mukuru varipo vachitokurukura. Saka pachii zvakazoitika kuti mutange kukwesherana? Tipeyo foni yenyu. Uza mzuri ye speaker. Unashizu kubanza. Wapi? Iziulise pana mambo. Mambo ikupi tichita basi. Ndatika kabisa. Atere. Order. Painipurisa uyo. Titsrai volume mama ticho. Ndapeba tutsire lege. Yaitanisa. Ndinga kumuracho. Amai, urumu wenyu munomuda. Chokwadi. Ngamudze chokwadi chenyu. Iri mota riri pagotsi renyu vakambomuudza murume wenyu kuti tiende mota. Aiwa, taurisa zvenyu. Iye makambomuudza kuti uri mota. Ana yanditika. Nyaya iri apa muri kuiziva. Yamagarira apa. Ndeyekuti kudii? Amudanane naye. Iwe ningi? Ugro. Mama. Nyaya wagaira apa kuiziva. Uri kuiziva here? Kwete asineziva. Wagarira? Ndipokana nezvitoro ngibekwa mudana mukadzi womunhu. Mufoni. Ndikupokana. Andipokana. Foni iro izvi rimo risirapo. Izvi ndirangu asi ndoda kumba ndirangu. Ko izvi rirumu rakataura kuti beburi kupi. Tenge takuti kudii. Tisati ndinzo. Ndopanda kutsvaga kuti baba vakazvigadzira zvakawanikwa kupi. Iwe izvi nderako. Ndirangu. Anditika? Saka vangakugadzirira izvi chaiyo voice. Hai panopoka amai zvakagadzirwa. Ndiri kuda kukumbira iwe gadzira voice yababa. Andigone kuodita mai. Saka varogona kuodita. Zvatoziva kuti wasvikotichwa. Makambokanya zvidhina. Mukadzi ndiye aibvunza uyu. Ndafuna kuti pawataura kuti ndapamura twa.
Ndakandichifunga kuti urukanya zvidhina kazviaka. Ndadza bhodhi. Order, America. Saka speaker iyi yakanaka here. Asi nyaya iripo ndeyekuti makataura kuti vanhu ingateerera kunyange ndakachiita kubvira kure zvazvo but ndateerera mashoko muchitaura namuri 2 uchibva watotaura kuti aiwa kupedza foni yenyu wangu ngeairtime yenyu mukatoseka. Tipona now we makamboitaura here kumushaini kana kuti kutotanga kuuya kunai kutotanga hamuna kumboitaura kumusha ukadara hatina suda padarirwa mumusha menyu hamuna kumboungana here veukama mukakurukana kukurukura kwandakaita kwakuri kwokubvunza mudzimai ndokukurukura kwandiri kubvunza makambotaurawo here nhau iyi musati mauya kuno kudai takataura ndakatanga kusheedza muzukuru wangu hanzvadzi yake uyo upa madongo kutya uripo mwana wasisi akauya iri mandi ndakabva ndamuvhurira odhiyo iye mudzimai wangu uyu ane mukoma wake odhiyo muzukuru achiinzwa akabva abvunzwa kunambuya zvikanzi ambuya ndimi here ndini mohoni akabvunza muzukuru wacho ndiye lameki kutya uripo asati asvika zvake mukoma wake aivepo hapo zvakare pakazouya iye arikusimuka kubva kuharare vatati kuda kumboya tibvunziwo ambuya kuti ambuya makazviita mafungei vakavabvunza vari vatatu vazukuru vasikana imbotitaurirawo kuti ndizvo here zvirikutaurwa nasekuru painopurisa zvese zvamunokumisana painopurisa pakati kana kuna vamuzuka vari pamaseti takafonerwa nasekuru vachiti kunozosaitambo ndawana audio takapinda munzira nemunina wanguyo nemukoma wangu asati asvika tikati tinonyatsonzwa nokuti hatina kubvira takanzwa zvinhu zvakadaro namuyanga zvakatiremera kuti tanzwa shoko rakadaro tasvika ndaive nemibvunzo iyo yandakanyorakuyo ndokubvunza mbuya ichiteedzana mbuya vachidayira zvimwe vakaramba chinangwa chedu chaive chekuti tigadzirise kana paine magadzirisirwo ainoitwa naicho chifoma tongoipedza tosiya imba yasekuru vedu vakamira asi yakaramba nokuti sekuru vaiti ndipa kuendesa nyaya kukupi kudai asi shoko guru rakabudiswa nambuya rakandikatyamata nderekuti ndinodanana naye munin'ina wangu ariko ikoko unokukura here zvekutaurwa izvi kuininiwo
pakukanirwa pamukaitwa ini makaguma here nekusvika kuunganiro saka breni dzenyu dzakarasika pasi asi dzikarasika papi munoziva sei kuti makarasika dati munoziva sei kuti makarasika pfungwa maitei raida kubvunza rekubvira pakabuda nhau iyi makamborohwa nemurume saka maitei kana ini makatadza kuchekwa nebanga muri mumba vazukuru vese vozouya vaizokucheka here seruva saka maityei chirege chikutaura mupika odyo iri kutaura pakanaka dhiya ndainzwa izwi mati ndiwo vanokufonera nawe ndina mama baba nditonetsewa pamusoro mama ndane mwendaenda 076 hayi kadora ndiri kuzvitinha naakazi nhasi uno tikati isu foni yako iyoyo ndo ine shoko rese riri kutenderera munhu unotiudinazvo ndova ndikupikisana apo ndida kupikisana sei iyo foni yako isipo unoziva zvakaita foni ungadai uchitaura kuti laini rangu iri foni iri kana kuti laini yako ikoneti iwo wakabva warasa memory card memory card ndanzi ndiramai wavo ndiramai saka iwo foni yako ndiyakarasika laini ndobva wanotenga rimwe aiwa ndashandisa ramai mufoni maumai chakarasika chii ilaini kana kuti foni foni nelaini kaheadset keaito wadiki saka isitiri kuti wakarasa wakaviga iwewe aiwa mambo asumboitya chii chakatanga kuitika nhau iyi nekurasika kwefoni handichaziva chatanga kuti chinoti baba ndopindura handichaziva kuti bhozi nyaya yoikai haisi hanhasi pamwe tisingakanganisi yati kuma 3 months asikakanganisi asi zvikutaura vanhu zvanokupikisa nazvo ndoda kuti ndaida kukumba ruziva kuti baba kuti wakazowana wakazoodhira kunani wakazoodhira kunani ndangobvunzawo muchana wati nyaya yaane 3 months yavo ingangoita 3 months ungonzwawo nemakuhwa nevanhu vachitaura kudani vachitaura iwe uchinangwa kunzi ndiwakamurume wakatorana newe wakanoripota kupi anakwanisa kuripota aikwanisa ripota chaikutadzisa kuripota iwe wakasvibiswa zita rako chii usangoziva kuti utora action ibhosi ndinsi ndiri muridzi womudzimai wacho isu zvatinoita ndezvokuti tinoda kutaura chokwadi hadzisi mhosva dzese dzinobvumwa mazvinzi asi chinoonekwa ndechiri kutenderera pamhosva yaurikupomera audio iri panapa iri kuratidza kuti iwe wakataura nemudzimai uyu ende mudzimai uyu akada mukatonyatsotaurana kuti inini ndapa murato uyu mukadzi uyu achitaura zvandandifunga kuti urikukanya zvino zvanzi aiwa nhasi aiwa handisukani zvikanzi makutaura zvamanga muchitaura ndokuti ati oraiti dhiya then iwewe uchibva wataura uchiti uyu ndobva ataura kuti iwe usapedzi mari airtime uyu mukadzi uyati saka handisi kuona chakuda kuramba yokuti iweunja kuisira komibhika muna kuinzwa aiwa hazvisi kunyatsodaiatinespika taiisa achinzi kana mudhara achinge abuda uchakupa komibheki usiku
mukadzi womunhu ukushedza murume womunhu nekomi aifunga tonjenda kumufu uyu unokumba kumudzimai wake achiri kuenda kurufu ivo vapana makoromeri ekuvafonerana upinda mumba mangu ine tiri kunhanga aiwa kana ndari kupinda mumba mangu kutora mukadzi wangu wapinda mumba wapinda mumba saka handizivi vedani ndatibatsirane asi tirikuona kuti kuramba kururama zvavo amai nyaya iri pano murudziwa mushemushe ndeyekuti kudii yamunoita sei murume uyu munomuziva here chiri chii chenyu vamiri venyu makambo rimwe rozuvawo mukugara kwemakore enyu makambotumiranawo mafoni here kuti vakadi bamudini aiwa muri megani makambotuma foni muchitaura mudzimai wake kangani kakatowana zvakanaka ko rimwe rozuva haana murume wekumbodairawo pafoni mudzimai wake kuti havapo vaenda kutsimba zvakanaka saka ndokuzivana kwamunoita nditi munongozivana mhake kuti aidaira foni yedu iwe iwe wataura zvakanaka chokwadi foni hauna chakatanga kurasika pafoni nenyaya ichi chanisikuziva nje kuti odi yacho ndiariri pasi foni yangu yarasika iri chanisikuziva ambasopapindura ipapo ndaziri odi yacho yayengu yakareba sei alright wakatanga kuzvinzwa rini kuti unodanana namai ini chandinoziva kuti madzimai angu ndevakati vachiondiapdate kuti pamwe azvo zvatemusika vakatanga rini adzimai vako kuapdata iwe gore ripi musi wipi kana singakanganisi pamwe zvane 2 weeks kana singakanganisi pamwe zvane 2 weeks zvane 2 weeks ndopavakakuudza iwe madzimai avo madzimai vangu saka pa2 weeks chii chaukambo idanho ripi rawakatora iwe ini zvonesa kuti tore danho nokuti murudzi womurume haana mvamboifunzawo aimirira kuti murudzi womurume murudzi womukadzi ozi apayamba ndikatore danho ndini kupomerwa ndotange ndakuvhara mhosva ko iye mai mukadzi uyu mai ava vakambokuudzawo here kuti iwe tiri kupomerwa newe vasati kozupana tanga kuti azviti nhadzimai yangu kutotanga kusangana nawo nhasi womuno saka uri kuiona sei nyaya iyi iwe nomukadzi uyu iwe uri wegani wakafarana nazvo here kuti iwe upomere kuti unorara nomukadzi uyu hazvindifadzi ko imi amai makadi kudainza uyu kuti iwe into zvatakupomerwa uyaise moto hamuna kufunga izvozvo magara makore mangani varume venyu 1994 mazuva mangani kana kuti makore mangani kana kuti mwedzi mingani ambakamborohwa nomurume wenyu uyu nenyaya ava varume venyu vakambopenga kwamakore mangani ava kupenga chete vanopenga saka kupenga kwavo kwavaipenga baba vaipenga zvokurova imine mairova pasati paitika paitika izvi makarohwa here saka mangazviona sei ukwese okumaipisa muriwo muroho apa matora zvokudya zvivaridzima pavamwe hamuna kurohwa iwe ava amai ava vataura vachiti vanokuziva mukutaura nefoni nadzimai vako ndizvozvo vandombofona ndizvozvo here
ukunovazivira mhaka ifoni yadzimai vako anditi vafoni yadzimai vangu vachifanidza kuti atorara nokuvaziva kuti mukoma wadzimai vangu pamutupo umwe chete nemaziva ndovaita. Saka wakazovakonzera mhaka kuti mutupo umwe chete. Handambobva ndambovakonza. Handomboziva kuti chipfeko chavo chomukati zamura kuti handina kubvunza chipfeko. Handizviziva mambo. Ko waziva sei kuti wane chipfeko vausina kurara navo? Handabvira mborara navo. Handabvira mborara navo. Ko zvomukadzi wakudoma zvakapa. Ndikuona kuti handivazivi handidanane navo. Saka ndoda kuziva kwauriwe. Ava mai wagara navo makore mangani uchivaziva? Vapi? Nditanga kusvika machinasha 2003 kusvika nhasi ndongovaziva. Unongovaziva? Handitika. Ndovaziva kuti ndatombopisa foji yangu pabaundi pavo. Foji yangu yese mwezi wemwaka wakambopisa foji pabaundi pavo. Ndopisa ndapuwana navo. Maitaurirana here kana kukurukura? Zvakuda baba kuti vandiudze. Aiwa ndikubvunza iwe. Kukurukura pakuwira pangofara. Baba avapo waenda kopisa foji. Hawaikurukura navo amai ava here? Zvokuwirirana nokama nokufanuziva. Izvo zvokurukura dzimwe nyaya dzodayana. Taitaura dzimwe nyaya dzofara. Hapasi nyaya chete dzokudanana dzinokurukura. Handitika? Kune nyaya dzimwe dzinokurukura. Hamuna kubvira mambokurukura? Aiwa tokurukura. Munokurukura? Tokurukura. Munokurukura muchiti kudii? Makamira papi? Wakagara papi? Kazhinji kacho panapisa foji pamba pavo yatogara pamba pavo. Wakagara papi? Nevarume vacho vatoripo. Nevarume vacho vatoripo. Vanongogara vari ipapo varume vacho nguva iri yese vakugara ipapo uchimirayo kuti pise foji. Kana kuti hawaiona mukana here wokutamba ndipewo mvura yeku. Izvo zviri pachena unogona kuti ndipewo mvura kuno uchipisa foji yako. Zviri pachena. Murume aibuda achienda handiti? Handizive majepa. Waigara nomurume uyu handitika uchipisa foji. Hapana imwe nguva kana second kana minute kana hour akambobva murume uyu achienda kunodzora mombe iwo asara ugere. Kubuda nimbobuda. Aimbobuda? Waisara unani? Ndindega papaundi. Ndasai ndindega papaundi. Amai ava vaifamba-famba papaundi? Havafamba papaundi. Vaitosvika varume wavo. Vanobvira vafamba-famba payadhi yavo? Payadhi vanofamba. Payadhi vanofamba. Hawaivaona here? Ndaivaona. Hawaiva here? Mhoresa ndomhoresa. Hamaiseka here? Kuseka toseka. Saka maiseka kuseka kwenyuka makaseka murume uyu akaziva kuti muruseka nomukadzi wake? Vanozviziva. Aiziziva kuti munoseka nomukadzi? Munoseka. Toseka chingofara neven nevarume vacho. Zvino wazotaura kuti kudii kuti andivaziva amai ava? Imaimbotauririrana, maimbogara pamwe chete muchikurukura. Kuvaziva nokupoka napo bodi ndodanana navo murozvi zvakanyorwa musamu. Handina kuti mukudanana. Kukurukura. Hakukwata kurukura. Navo handina. Kana vanhu kurukura nadzina. Amai, munombokurukura nomurume here? Munombokurukura nomurume? Ko pai pamata ndisati ndambokurukura nomurume uyu. Zvanga zvareva kuti kudii? Ko madi kutaura izvozvo kuti aiwa pamba vanombouya taikurukura navo taimbotaura pamwe ndopakafungira murume pamwe ndopakafungira murume uyu tikunofamba pamwe ndopakafungira nditi aiwa ndazvinzwa amai ava vanhu hatina kuti kana tabvunza kuti munozivana moti kwete papapo tozoona kuti munozivana zvinotipa chii kuti munozivana munombokurukura kuzivana kwepa zhinji amai haikona kupiringanisa makumbo iwe muchinda nyaya iri pano ndeyokudakadza kudakadza ndopikisa nazvo Alright, zvakanaka Wilberforce. Wabvunzwa zvakanaka stiri. Vanga vachikubvunza, vakubvunza, vachipindura, uchipindura. Paaudio yanga ichipeiwa apa. Pane rimwe izwi here umu raunofungidzira kuti rinochokuita newe kana kuti hamuna kana izwi rimwe chete riri muaudio? Pamusoro wemambo. Ndofunga paaudio kai ndopanambotaura kuti izwi riri kubuda riri rangu
aiwa ndikuti rimwe izvi kana ndisiti rimwe izvi ndiva chimwe chiitiko chataurwa umu chaunofungidzira kuti ichi chinokuita nenichi asi ichi hachina chokuita nenichi chii hapana pane zvezvataura hapana zvazvataura paipa wanzi sudza ruoko rwako uzotaura chokwadi uri kuparangarira unogona kurangarira zvakanaka wabvunzwa iwewe ukatsanangura manzwi ekuti kubvira pese pandakanga ndichishanda nadzimai vangu tichikanya zvitina handina kumbowana nguva yekutaura nevanhu ndozvo kuti vana ayo pai mabvunziro aitwa napindura izvozvo wapindura izvozvo pai mabvunziro azvaitwa kuti uchikanya zina nadzimai yako zvakanaka umo muaudio mumanzi kana watiwo kutaura chokwadi audio mumanzi ndanga ndichifunga kuti uchiri kuzvidhina izva ukati ndapa murandu saka uyaizviziva kuti uri kukanya zvidhina ende ichiri chokwa chekuti waikanya zvidhina nadzimai vako iwewe zvakanaka iyewo munhu mumwe chete iyewo naamai avo wati iwewe hauna kumbobva wataura navo kukurukura navo kunze kwokunge chete varume vavaripo handirozvo asi ndio mataura ndei wati kuti yatizvo amai vako vandabva ndakurukura navo nyaya dzerudo asi vari kuita mukurukuru wamuukama hauna kubvunzwa kunzi kukurukura zverudo kukurukura chete ndawoti ndiri kukurukura ndikugaisa matendero mataura makaita wati kukurukura hauna tokurukura right amai mabvunzwa zvakare imimi mukati ina handina kumbowana nguva yekukurukura nomurume uyu kunze kwokunguva mureza ndozvo hamuna kumbokurukura mese saka ivo kana vachiti vaikurukura nemi imi chiti makanga musingakurukure navo vaikurukura nani inzwai kamai izwi rinoti kukurukura nokumhoresana mazwi maviri akasiyana noti kana ndikafamba ndikasangana nemi munzira ndikakuti maswera sei amai imi mukati ataswera maswerawo ndichipfuura takurukura ko kana mumwe ati tanga tichikurukura mumwe wenyu ati maikurukura imi mukati zvazvinoita amai neweulbafos ndaona kuti ifaidesi ndaona kuti muchine kadetagi kenyu kekutengeswa hamusati matengwa kana matengwa mucharatidza kuti hamuchisiriwo munhu wese panaida kubvunza ndanzwa uyo achitsanangura achiti izvo muramu wangu apa izvozvo ndimaiguru mukoma mukadzi wamba mutupo wamwe chete mukoma mukadzi wako mutupo wavo mumwe chete kumuri kuramba sei kuti hamukurukure munoramba sei kuti haukurukura nomunin'ina womukadzi wako iwe kukurukura senyaya kutifara tichitaura nyaya tokurukura pamwe asingakurukure munhu munokurukura dai muchitsanangura nyaya dzenyu nokuti wakaona nyaya yakukurukurwa sezvizvi zviri kutoreva kuti izvo iwewe chingavengere ava kuti vatiri kutora mukadzi wangu chii vatoziva kuti zvakagadzirwa kuti munyika mune mukono yese varume vese havari vasarudza iwe pokana ndatoziva kuti atokumbira zvaii zvakagadzirwa kuti kozi ndongatoo dai kuti mari terai pamusoro ivamo dai kuti mundipowo mukana ndaikwatora foni yangu ndizvozvo mazuva mambo kune tekinoloji yemafoni hakuna zvakadaro chinhu chinogona kugadzirwa pavoice kuti uite kunge robot rakashoshoma kwete voice renyu chete kwete kuti inini kutora voice rangu ndingonzi
ndiri challenge kuti dai mambo mandibvumira ndombobvisa foni yangu ndobvisa audio yamugaba achitaura yokodisa ini yangu andizigona asi azvinoiti bvisa foni yako nyama bvisa foni yako vape foni yavo ayo mavideo matoziva ngaino amai ipewo foni yenyu uda kuti tione chii pane rimwe vhidhio yatatizoratidza amugabe vachitaura akaoti asi tine dzimwe nzira dzatinokwanisa kuita nekuti mambo wedu anokwanisa kutibatsira kana tichinge taonekwa asi tiri kuoneka chokwadi chii asi hatigona kuramba tichingoti makazviita takadzanyei mukatiira mune vamwe vanhu vakutoti dai zvaaita sei zvisina kubuda sei zviri kutaurwa mundani asi isi tinoda kuti tikunge chanani tibatsirei mhosva taiwana asi hatidi kuti titimene tabata vanhu ane mhosva yakati tiri kuti tiripai unyanzvi hwedu chandanei watinoziva asi hatisiri kuoa kana asi kurukura kwose kwanga kuitwa nami kuteerera ndanzwa wakamboenda kujeri wakamboenda kujeri kujeri dzakamboenda ngoyehondo wakambosoma wanga wakarora mukadzi andanisati chichakuitika kuvabereki ndemuna here pane mazwi yataura kuti kakuvhunzwa kanonga kuikuita kuti uribo here uribo vanhu vanotaura vanhu vajairana nepamurato ataura kuti panofamba wakambofamba kure pamurato ndipamurato vakambofambapo here iwe pindura zvako famba ndichienda kuitonera wakambotaura here kumukadzi achipindura kuti sigo aipaandinakutora masvikiro akapindura kuti bo pakati penyu muri vaviri audio iyi ichikurukurana kuti wakati akasvika pamurato ndiyani akasvika pamurato akatindira pandapamurato ndiyani ndati ndikubvunza ndati aurukuro yenyu pafoni saka umwe akati nondiri pamurato umwe achizoti bo ataura apakutaura tanga pamurato ndiyani akapindura tari pamurato ndiyani iwe wakapindura pane pamurato papinda papi ndichifunga kuti urikuzvidhina vara rekuti murato nevara rekuti bo vakabuda mukanwa mani vara rekuti murato nevara rekuti bo rakabuda mukanwa mani pane vaviri vaitaura saka pamazwi akabuda mumwe akati bo mumwe akati apa murato ndiani pakati
Pamsoroi mese, pamsoroi. Ndiri kukumbira kana mambo vachitaura ndiri kuonzwa zvamuri kuita ruzevezeve ruri kutaura zvichisvika kuno mombe dzedu isisi matsiro. Saka chinzwai vanangu zvatinoita. Mumwe murume ipo pano pabari akanzwarara nembudzi chipini, ndobva aramba kuti inini vazvanzi nevanomuziva vamwe vakanga vamo, zvikanzi mwana wake ndiye akabatwa aita chipini mumhuri iyi. Baba vacho vakanga vauya vaperekedza mwana iyeye vakazonzi kwedini hamuna kurara nembudziwo here? Muri kunzwisisa? Ndobva vada kurama, ndobva vazotaurirwa kuti vakatoenda vakatonopika, asi vakatanga vachirama. Zvino inini zvandinoita pakukupai mukana tiri kukurukura tichitarisana tichionana, handiti? Asi chinonzi mambo chakafa kare kare. Muri kunzwisisa? Uyu ndiye auya kuzokomplaina kuti inini mudzimai wangu mufambiro wake hauna kundifadza. Zvino inini zvandinoita sekuru vangu apa ndinenge ndakutaura kuti alright, panyama uso neuso tanetsana. Saka ini ndakuenda kunobvunza mhepo yacho yakanga iripo pakurarama kwenyu kwamunoita, ndiyo ingaende kunotambanudza, kunondipa mira yokuratidza kuti zvechokwadi mumba makagara sei, nokuti ndinoona kuva kuzofukunuka dzimwe mhosva mumashure umu. Kana makagara muchibirana, ndakuda kuti zviende zvinobuda. Saka mabudiro acho azvinoita muzuva ndichibva kudare rekuuko kwanzvimbo, pane vanhu vandiri kuda kuti vatogadzira kuenda kuguruve kuna tateguru anoziva maberekero yamukaita neunhu wenyu. Iyoyo wacho ndiye wanda kukuendesai, ndiye achaenda kunopedzesa nhau iyi kumhepo. Chokutanga. Chechipiri, ndanzwa iwe wataura kuti kwane tekinoloji. Ndakuda kuti iwewe ndokupa mukana ndokunyorera tsamba woenda kuEconet neinformation iripo iyoyo yacho. Wazvinzwa? Nokuti waramba kuti hausiriwe, pane akakufoja. Newe warambawo kuti hausiriwe, wakataura pafoni harisizi rako. Maramba kai? Maramba. Saka zvinhu zviviri izvozvi technologically tine maspecialists. Zvakafanana neDNA inoita kunotaura chokwadi kuti uyu ndi baba wake ndiye akabereka kana kuti asiri. Anditonoziva. Saka iwewe pakukurukura kwataita maikwidza makomo, asi kana makuenda ikoko kunoinvolva mari. Zvakunoinvolva mari, inini ndikakuendesai uko, chandinozongoda ndinochaja mombe 5. Nokuti munenge mandishungurudza, munenge muri vana vasina kubimbika, nokuti mukataura chokwadi chenyu ndinongoti iwe kompenseta uyu uri kuda kuti utore mukadzi weuyu here ugare naye, kana kuti iwewe uchiri kuda murume wako, kana kuti iwe uchiri kuda mukadzi wako, zvokurukuru zvopera zviri light. Tadzidzisana murawo wekuroorana nekugara kwakanaka mudzimba. Zvino kana muri vanhu vanenge vari kuramba
avo vasumukavo hama dzako vataurawo kuti vakataura newe ukataura kuti ndopanga pane banga parutivi, saka iwewo wakaenda kunobvuma. Saka naizvozvo tinokupa mukana wako nokuti mazwi auri kutaura neuchenjeri wese uri mauri iwewe. Une kodzero yako nefreedom yako yekunyepa kana kutaura chokwadi. Saka ndinokubatawo zvakadaro kuti iwewe kodzero yako yekuzvisungirira kana kusazvisungirira, kutaura chokwadi nokusataura chokwadi, ndizvo zvinochetedza newe. Asi demo rangu harirege kutaura kuti mangwana mani munogadzirira panenge makasununguka. Iwewe ndiwe mupomeri wemhosva, ndiwe unofanira kutsama zvikuru. Unoziva izvozvo, munhu kakuti ari kupomera mhosva ndiwe unofanira kupuruva kuti iwe inoziva. Ndizvo saka ndinoda mutsvage mari kutakura uyu mukadzi wako kana ari pakupomerwa kuti mungame kunosangana, munoenda mese newe nehama dzimwe dzauya idzo, newoshedzawo hama dzekwako. Hama dzekwako dzinoenda kunokumiririra. Kana sabhuku chaiye anokwanisa kunambira sabhuku ndikuchengeta vana. Kana venge chida kuti muzveka kugara sei, saka ukaenda kunozvinzwira ikoko unenge wakuya wakudzidzwa kuti unovachengeta sei vana. Saka naizvozvo inini handisi kutonga ndichipa judgment nhasi, ndiri kuzokupa judgment madzoka kubva kukura. Right. Iyo ndiye kuchivanhu. Then kuteknology kwawataura iwewe ndinokupa mukana woenda uya neripoti inotaura kuti zvechokwadi teknology inokwanisa kufonjwa. Netinanga vachida kuti izwi rako uchitaura, then vo vanodhita vorifananidzawo voribika kuti ribude riri iwe. Saka kana kusinawo izvozvo, imhosva inenge chitumbutsirawo mutombo. Saka Zimbabwe ine teknology imberi yamuri kutozivawo. Saka ndikuda kuti tiraurirewo kuti kwasvika teknology ikoko kwekuti iwewe zwi rako rinobuda ririyo mufoni. Saka ndo unokwanisa kutora mamwe maspecialist vachazokupurawo mudare. Vagadzire voice revava nerako kuchikuru. Saka postponed to 17 December 2023. Mwezi watiri kupinda uyu November imbudzi atitonge tozvara dare nhasi. Asi chimbokumbira hangu ledare tozikuseni kuno muno munin'ina wangu atonomutswa kuseni nemudzimai wangu aitonzi ainini kutorongedza ndakwenda. Nchokwadi atoburitsa zvinhu mukicheni achiisa muimba yatora achidini handichakura mudzimai wangu. Aiwa, kana tasvika panhau iyoyo hatina anoramba munhu, hatina reverse gear. Zvino zvaari manje. Aiwa, imi vamutombomutauriri basa. Iye ega anotozviziva. Imi zivai kuti mapariro mhosva yenyu inotongwa semamiro yayakaita. Hapana anoramba munhu nokuti apa yakukwira matanho. Hapana anoramba munhu. Ndinokudai sezvamuri. Pane achiri kuramba. Haungadai here kuti tiende tingawo ndinoda kutisunungurira procedure. Nzira ndakupa yakasununguka. Iwo ndakupawo freedom yako kuti chandikudai chokwadi chete kuti mugare zvakanaka. Saka pane kupokana nazvo. Hapana nditi kwa iwe. Saka ndizvozvo. Musi wa17 asi ruzivo, results
tinobetserana pakuti mwende kunotsvaga tekinoloji yamunoziva asi imwe yokuti kuenda kurekonetu yokunyorera tsamba kutibetserai murume pane izvi naizvi asi iwe uya utione tokubetsera kuti unochera tekinoloji yako then imimi pamwe chete kwatati guru munhu kuenda ndo vachaongorora vozva vachaita saka kuenda kwatate guru changamire mari inenge ichibviswa nayo iwewe mari zvainoitwa yemhosva iwewe noti pari uri kupomerwa uri kunzisa iwewe ndiwo warwadziwa zvakanyanya nditi anditika ndiwo wakaripota kai ndiwo mumamarika unopisawo mari yakufambisa kwapenyu asi mari iyoyo anenge adyiwa nemhosva anoibhadhara kune munhu waakonzeresa kusagadzikana urundinzwisisa mese iwewe unopisa mari yokutsigira kuti inoongororwa mberiyo kumhepo saka unotakurana ndakupemukana unotakura hama dzako iwe takura hama dzako iwewe takura nehama dzako iwewe dzive dziripo anditi mukadzi wako ari kana zvakakunakirawo kuti murume wako anoitawo saizvozvo ndiwe asi kana uchida kuti uende unonzwa kuchenurwa awo apa unopindawo padare racho kuenda kunonzwa tsananguro dzaunenge uri kupiwa kuti iwewe mwanangu iwewe uchinzwa nawi unotiwo kudini murume wako ngamufungire kuti angaende kunochachura akatochachura notori nemwana shoma chinayo inozivikana nevanhu vese nenyaya yenyu nenyaya yenyu akatochachura notori nemwana wake iye ari kunani kwamarewa kuya marewa kwese mese muri vana vangu ndoda justice nauya wauida ndo yakuya tikutavanizvo iye mwanai kana pane kupokana kulipo ndio imwe yatakuzivisisa zvikuru kuti iye wacho ari kunzi ndiye baba wemwana namai vemwana neanenge ari kupomerwa anongoenda kudini useni anongotorwa vhudzi rechikomba chacho vhudzi ramai nechimwe chacho ana baba vacho kana vari 10 voendeswa ikoko muridzi wemwana anouya anongedzwa kundeuti saka kureva kuti panhau yenyu enda munounganidza mari muende mutate chisose pane musungo waenda unotora right kuida ndinoda mupurisa vachafamba nevanhu kuvaendesa kwavachaenda ende ndiri kuda meseji yacho urukuro yacho ive inorekodha songa yenyu